vedare tiri kuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuchakafukidza dzimba matenga uko. Hey, kune mamwe confessions ekuti wega unoona kuti ya pakaipa hanzi hakuna kwatiri kuenda senyika. Zvakangoma hazvo veduwe vanojola veduwe. Regedzai tiva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomana nyaya yangu kandaiwo mudare kuti ndinge ndichibatsirikawo. Inini ndiri murume ane vakadzi vatatu. Zvakaoma hazvo kuita murume webarika mukoma wangu. Nyaya yangu yakamera yakadai so. Ndakaita mukadzi wangu wekutanga ndisati ndaita mari yakazouya hayo tava nevana vedu vaviri, ndipo pandakabva ndazonotora mukadzi wangu wechinumber 2 ndikamutengera imba kumbare uko. Wekutanga ndakamutengera imba yakewo kuchitungwiza ku unit M. Takagara ndiine barika rangu, asi kumukadzi mukuru ndo kwandaiwanzo kugara. Kumudiki ndaigona kuswera, asi kana ava manheru ndobva ndaenda zvangu kuna madhamu kumba. Ndakazotanga zvekudanana nemusikana aiita zvekuruka musaluni. Salon iyi yainge ichinzi Red Rose mukomanashe. Ndaisada kumuroora hangu nekuti ndainge ndava kusada mukadzi wechinumber 2, asi iye nekuona mari yandainge ndiinayo akabva andinyepera kuti ainge aine pamuviri pangu. Ndakabva ndamuendesa kwavatete vake kuti ndimusiye since ainge ati ndadzingwa kumba nevabereki, asi tasvika kwavatete akanoramba kusara. Zvinova zvakazoita kuti ndige ndichimutsvakira pekugara. Tikabva tazowana imba that same day. Ndakangomutengera machira kuti afuke, zvezvimwe takazotenga the next day. Asi kunyange zvakadaro kumba kwemukadzi wangu mukuru ndaienda kunorarako each and every day. Saka uyu wechinumber 2 paakanzwa kuti kwava nemumwe akabva andiramba since ndainge ndatenga shop kumbare ikoko, akabva ati inini ndava kuzvishandira ndichichengeta vana vangu pashop iyi yamakatenga. Ndakabva ndazosara ne2 vakadzi. Mukadzi wangu wekutanga ndainge ndamutengerawo table mugafu, ndimo maanotengesera nanhasi. So ndakazoramba ndorarama nevakadzi vangu vaviri, asi ndaive ndakutanga kuwandira kune mukadzi wechinumber 3. Kune wekutanga ndainge ndava kungoendawo pano nepapo, asi handina kuziva kuti mudiki uyu ainge ari pakati pekundibatira mishonga yakashatisisa mukoma. Anoti chese chaataura ndinenge ndichiteerera. Even kutable yemugolf iyo yemukadzi mukuru ndakavati vatengese vese ipapo. Kana ndiri seni ndaiita business rekutengesa matires, ndakatanga kubroka mukoma. Chakazoitika mwana wangu first born yekumukadzi wekutanga akati apedza chikoro, ndakamutora ndikamupa start kuti atangewo hwake upenyu. Akanohodha ake matai ayo aiti anotora kuSouth Africa. Zvinhu zvakatanga kumufambira, zvangu zvikadzikira. Mukadzi wangu mudiki akarwadziwa nekuti mukomana ainge ava kuchengeta amai vake. Ndipo paakabva azoenda kun'anga kuti apiwe mushonga kuti auraye mwana wangu. Sekutaura kwandaiita kuti ndainge ndongoteerera chose chaaitaura. Mwana akarwara achibva kunohodha matai kuSouth Africa. Ndakazofonerwa nadriver webhazi raainge ari kuti zvinhu hazvina kumira mushe. Akazoti asvika ndakanotora mwanakomana wangu pambudzi paroundabout paya, asi kunze kuti ndinge ndichienda namai vemwana handizivi kuti zvakazofamba sei. Ndakabva ndatora nemukadzi wangu mudiki uyo wekundibatira mishonga. Takabva tatora mwana wangu airwara. Mukadzi wangu mudiki akati ainge aine n'anga yaainge achiziva kumarondera. Mukoma takabva tamhanya nemwana, amai vake vasina chavainge vachiziva. Akanobatsirwa mwana apa ainge ava kungorutsa zvisina mwero. Mwana ndokubva azofa mukoma. Mwana akati afa kudaro ndakamuviga, asi ndakarwadziwa nekuti mwana wandaitarisira kuti ndiye achandibatsira ndiye yuyu mwana wangu ainge afa. Ndakazofamba kuti ndinge ndichinzwa kuti kochii chainge chauraya mwana. Ndipo pandakanzwa kuti mukadzi wangu mudiki ainge akatemererwa nyora muzvidya umu kuti ndimuteerere zvese zvaanenge achitaura. Ndaifanira kuti ndinge ndichimuteerera. Akatoita kuti
kuti mukadzi wangu mukuru ange achingoita zunguzurwa chairo, nekuti kunyangwe pakutengesa kwavanoita mukadzi wangu mukuru anototi mainini ndihodhereiwo. Kunyangwe pambare apa haakwanise kuita business akazvimiririra zvinhu zvekuti zviri kundirwadza, nekuti ainge ari munhu ainge akachangamuka, asi iye zvino ava kuita zvinhu zveslow uye nekutoudzirwa nemukadzi mudiki. Mukomanashi, kubva zvandakarutsiswa kumubatsiri ndava kuendawo kumba, asi dambudziko ravapo mukadzi wekumba anotonditi ko madii kuuya naamainini. Chese chatataura anotobvunza kuti ko amainini ivo vari kuti kudii nezvazvo. Pfungwa dzake dzava kuita sepfungwa dzekamwanana kadiki chaiko. Mukomanashi, ndaikumbirawo help kuti ndingaita sei kuti iye ange achidzoka back to her senses, nekuti hazvifadzi kana ari uyu wemushonga. Ndakamusiya nemishonga yake apa mukadzi wangu mukuru anotochema kuti ko madiko mangodzokerana naamainini, nekuti ivo amainini kubva zvamakavaramba muri kuda kuti vange vachidii nekuti vanokudai. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hei kuvakadzi vari kukunze uko, please namatirai varume venyu, because yei barika ndinofungidzira kuti mazvinzwira mega kuti barika rakangooma. Shuwa mukadzi mudiki kunotemererwa nyora dzekuti iye ange achiteererwa nemurume, ko kuzoita amai guru vawakatorera murume fuza chairo rekuti hanzi amai guru vanenge vachingoti torai kane amainini muye navo kuno. Zvakangoma hazvo veduwe, zvimwe kuda amai guru ava vachazotogumisidzira vaurayirwa imba yavo yekuunity M. Kana wakamboraramawo uri mumubarika, please come to my inbox and tell me your own story. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauya pano kuti ndige ndichitaura imwe nyaya yandisina kunzwisisa kuti panguva yacho iyoyo chii chakambonyatsokuitika. At that time mukomanashi ndainge ndichangobvawo kumusha ndokubva ndazosvikawo mune imwe province. Ndainge ndakatongoita zvekutongodanwawo kuno nebest friend yangu, saka tainge tichingogara tose tainge tichishanda kunzvimbo dzakasiyana. Inini ndainge ndiine murungu wangu, but murungu wangu uyu ainge ari muSouth African, ari munhu mutema. Saka murungu wangu uyu ainge akandiudza kuti panapa kana ukasangana nechaunenge wasangana nacho, kana iri mari usanhonga. Ende zveshuwa mukomanashi, ndaitoti dzimwe nguva so kana ndiri busy ndichikata loan, ndaizongoti kana ndikazocheuka so ndobva ndatoona kutoti kumashure uko kwandinenge ndabva kunenge kutori nechibhegi chinenge chakazara mari. MuSouth Africa mune zvimwe zvimabhegi zviya zvavanoshandisa kana vachienda kumabasa, zvakaita zvidiki zvekuti zvinongokwana kana zvelunch box zviviri zvinenge zvine chimwe chakaita chipepa chesilver mukati. Izvozvo zvibhegi ndo zvandaiwanzokusangana nazvo, zvakazara kuti nemaranzi. Iniwo mukoma handina kana kumbogara ndakaita shungu dzekuti mari iyi ndinge ndichizoitora. Zvino murume uyu nemudzimai wake nevana vake pane pamwe pavakazoti vainge vachida kuenda kuAmerica for a vacation, ndokubva vazondisiya pamba pavo. Iniwo nemusikanzwa mukoma nemusikana wangu uyo wandainge ndichidanana naye at that time, iyewo ainge ari muSouth African musikana uyu, but aitova akatoroorwa, but zvaingova zviya zvekungoti munhu unenge uchingomupawo mari uchimufadza, iyewo achingouya achikufadza. Saka varungu pavakandiudza kuti isusu tiri kuenda kuAmerica musi wakati, tichakupa pay yako ye2 months, kana chiri chikafu chose chiri mufiriji tikuda kuti tizowana wakachipedza, chikafu chose chiri muno mumba ndechako. Uchange uchiti kana wapedza basa rako wobva wapinda mumba wobva warara. TV o remote iyi mapassword eDSTV ndewawa mapassword emawifi ndainge ndakatogara ndakatopiwa kudhara. Mukoma, ndakati mabhosi angu mushure mekunge ndageza motikari taloda zvinhu mutrailer ndikabva ndati aiwa endai zvenyu zvakanaka, pano zvino pava kuchisara pari pangu. At the same time muSouth African wangu uya wandainge ndichidanana naye ndainge ndakatomuzivisa
iye ainge atondiudza kuti ainge atori munzira achibva mulocation matainge tichigara achiuya ukubasa ikoko kwandainge ndichishanda nekuti kwainge kuri kumasebhabhu. Aiwa baby rakati rava mukombi ndikabva ndamborikudza kuti baby dear chimbodileya just a little bit because pane imwe hama yemurungu wangu yainge yangokaruka yasvika. I think kuti vaingoda kungomeka sure kuti munhu haana kurova sporo here. Aiwa ndakabva ndatowanikwa zvangu nditori busy mukoma ndichitoshanda basa sebasa. Pane rimwe trench iro randainge ndakanzi ndinge ndichidhiga saka trench iri rainge rakati rebei. Aiwa akabva aripota zvake kuna boss. Then uyu musikana uyu ndakazomuti chikwira manje mukombe, it was somewhere around kuma 7 akazotosvika uko kwandainge ndichishanda at that time around kuma 28 akazoti achisvika mukoma. Hii pakaitwa bonde rimwe rekuti rainge riri remhando yepamusoro. Taingofamba zvedu mumba muya tisina kana chatainge takambopfeka, taiti tichita bonde kudai so tichiona ziTV apa ziTV racho rainge rakakura kuita kunge madziro emba. Iyewo akabva ati ya uhu ndo upenyu hwandainge ndichishovira. Takafadzana mukomana usiku hwose. Mangwana acho makuseni aiwa nezvose zvandainge ndakapiwa naye musikana uyu it was just too much. Ndainge ndakaneta zvekuti paakazobuda panze achimboroka zvake panze handina kana kumbogara ndazomucheka kuti ari kutamba dzipi because ainge achingonakirwa zvake nethe view repabalcony. Ndiye uyo akabva ati downstairs apa usiku hwose tainge takarara zvedu mubedroom pamubhedha waboss tichinakirana zvedu inini negirlfriend yangu. Saka akabva aenda downstairs akabata kakapu kake kecoffee achimema zvake payadi sekunge ndiye ainge atova madam boss. Iye haana kuzondibudira pachena kuti mukunomema yadhi yaboss vangu ainge akasangana nezvibhegi zviya izvo zvandainge ndakanzi kana ukasangana nezvibhegi izvi usazotendedza mwoyo wako uchikunyengera kuti unge uchinhonga zvinhu izvozvo, chingozviudza kuti zvinhu izvi hazvisi zvangu. Iye akabva azozvinyengedza ndokubva atora mari iya chibhegi chiya ndokubva azongonochikanda mudustbin. Munoona kune zvimwe madustbin aya anenge ari eplastic ari mazuhombe, ndimo maakabva aenda akabva anokanda chibhegi chiya. Mari iya musikana ndokubva aihwandisa. Paakauya akati achinogeza ndokubva atorana nekahandbag kake akabva anogeza akabva azoviga mari iya. Musikana ainge andivimbisa kuti zuva rose achange achizova neni, but mukoma zvinhu zvakabva zvazoenda nepamwe. Kunyange zvangu ndainge ndatozviudza kuti nhasi ndinoswera zvangu ndichisuka tsvimbo yangu handishandi, munhu akabva atonditi mwana wangu arwara saka ndikufanira kuti ndinge ndichidzokera kumba. Aiwa ndakabva ndati paribo my queen, dzokerai zvenyu kumba, but please remember that we have a date for tonight. Aiwa ndakabva ndanzi tsvodi munhu ndiye uyo akabva abuda gate ndokubva aenda. Ndakazoti ndava kuita basa mukoma, saka mukitchen mainge muine mamwe maplastic bags awo andainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizomaemta, saka ndakabva ndangoenda paya pazi dustbin riya ndakati ndichikonovhura zimuvharo racho riya ndokubva ndafind out kuti mainge muine kabhegi kainge karimo, saka ndakati ndichingonokapenengura semunhu ainge akatoudzwa kuti zvepano zvizhinji haufaniri kuti unge uchizvibata. Ndakabva ndatora chidanda ndokubva ndatanga kupenengura kusvika ndichiona kuti mainge musina chinhu. Ndakangotiwo ameno kuda zvibhegi izvi ndo macho mazvinotanga zvadonhera then zvobva zvazozadzwa mari ndobva ndazongozviona. So chandainge ndisina kuziva ndechekuti musikana wangu ndiye ainge aba mari. Ndakazoti wava usiku munhu ndingamufonera, munhu kumufonera foni yacho haichapindi, munhu ainge atoenda zvake kumugroove nekuti akazodaira call this was late. Mukoma ndakangoti ndakati ndichingonotaura naye ndakashaudwa mukomanashi zvikanzi iwe unondikontrola kuti ndiri mudzimai wako here, hauzivi kuti ndine ndodha yangu here, ndine murume wangu ini, siyana neni. Ndikatonzwa kuti munhu uyu paainge ari pakati pemafaro. Mari iya yainge yatanga kudyiwa. Mari iyi mukoma yakangoti ichingonopera kudai so. Pamba apa mukoma pakaita rimwe zisound, handizivi kuti ndingati earthquake kana kuti chii chakaitika, but ndainge nditori busy ndichitotrima imwe hedge, ndakangonzwa rimwe zisound so imba yose yakaita kudengenyeka pachita sekunge pane munhu ainge achishandisa drill mukati memba. Ndakamhanya mukoma ndichinopinda mumba ndikabva ndaona boss vangu.
vangu ava vainge vakatsamwa zvisingaiti. Bosi vakabva vati kwandiri, ko waitei iwe? Ko chii chawaita? Watorerei mari iyo yandakakuudza kuti kana ukasangana nemari pano usaitora? Waita sei? Uchatambudzika kweupenyu hwako hwose. Ndakabva ndati handina mari yandatora, handina mari yandatora ini boss. Ndakapfugama because inini ndaitofungidzira kuti boss vainge vadzoka, but at the same time ndaizvibvunza kuti boss vazopinda sei, nekuti heji iyi yandainge ndichitrima yainge iri padhuze nepafront gate. Asi mukoma ndakabva ndapfugama ndichiti please musandidzinga basa. Vakabva vatanga kutaura nerumwe rurimi rwandisina kukwanisa kunzwisisa. Pafloor pakabva pavhurika mukoma, ndikabva ndazoona mutumbi wegirlfriend yangu ainge akafa, akangobuda mumatiles. Vakabva vati chii ichi? Chii chawakandiunzira mumba mangu? Tarira uone kuti wandimutsira ngozi, wandimutsira ngozi iwe. Ndauraya munhu wandainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichiuraya. Vakabva vati chitarisa uone kuti maoko angu azara neropa. Ndakati ndakavatarisa bosi vaya mukoma, ndikabva ndaona kuti vainge vakabata banga rainge rakazara neropa. Ndakati ndavhunduka pandakanoridza mhere mukoma kuti ndinge ndichinotendeuka kudai, ndokubva ndadonha because ndainge ndava kuupstairs. Amene kuti ndakasvika sei kuupstairs? Ndakakunguruka mukoma kuzonosvika ndichinorovera pasi. Nanhasi uno ibvi rangu iri rekuright rinoti kana kuchitonhora rinenge richirwadza because kanyanyisa kunorovera nebvi rangu rekuright. Ndakabva ndasimuka paya mukoma ndichitiza because bosi vangu vainge vachiti newe unofanira kufa, newe unofanira kufa. Ndakati ndabuda mumba ndikabva ndaona kuti panze painge paine makuva. Yadhi yose mukoma yainge yakazara makuva, zvichita sekunge bosi vangu ava vanhu vose vavakauraya vainge vachivaviga payadhi pavo. Ndakazoti ndabuda panze pegate ndikabva ndazoona kuti zvinhu zvose zvainge zvaita go back to normal. Manashi ndichiona kuti kunze kwainge kwasviba, ndikabva ndati pano handikamborari. Ndokubva ndakwira kombi ndikaenda mutown. Ndakanosvika pataxi rank it was somewhere kuma 7. Ndakati ndichinopinda mukombi ndokubva pazotanga kutaurwa nyaya yemusikana uyo ainge akauya kwandainge ndichishanda, ndokubva azonhonga chibhegi chemari. Ndakangonzwa zvichingonzi hanzi akabayiwa nebanga ariko kugroove. It was not that only, nemwana wake musikana ainge akazvisungirira. Haukamu mukomanashi kuti mwana ane 4 years anozvisungirira. Iwo ndo nyaya yangu iyi mukomanashi. David ari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vabva vazogumisidzira voice note ravo munzira. Hanzi bosi vangu vari padhuze, bosi vangu vasvika. Saka kana ndikazowana mukana ndichazokuisirai another voice note. Asi ndo nyaya yavo iyo yavakanditumidzira mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we.